muri Zimbabwe ndinoitwa munya OG nhasi tiri kunzvimbo yemarondera panonzi pagabulenda kana kuti patutani with my co-host Uncle G. Ya zita ndi Uncle G sekuru wenyika. Nhasi tiri panapa panonzi patutani ya tidombopinda mukati kuti mbonzwa kuti vanhu rurarama nechihura rumbozvifambisa sei mabishu mukati umu. Toda kuti vambotitsanangurirawo kuti chii chakaita kuti vazodaro. Saka sofa tauda kuti se chada kumbopinda mukati momu timboona kuti zvakamira sei tichimbovabvunza. Topinda here my guy. Ngatipinde baba tione kuti yes. Adi muri Zimbabwe sezvo tambokudza kuti nhasi neprogram yatichange tichitaura nevanhu vari mubusiness rekutengesa miviri yavo. So ndina sister vandinawo panapa vanonzi Sister Masamba. Makadii? Sipedu makadii. Mungazviintroduce here kumuri Zimbabwe nevese vachange vachiona program ino kuti vazive kuti munonzani. Tinotenda ini ndoitwa Sister Masamba. I'm a sex worker. Alright, Sister Masamba. Tingabvunzawo mubvunzo kuti chii chakazoita kuti mupinde mubusiness ramuri iri. Kuda kwenyu here makangofila kuti ndo zvandofarira kuita here kana kuti pane zvinhu zvamakasangana nazvo zvakazoita kuti mupinde mubusiness ramuri? Inyaya yekuti inini ndakakura nevanhu vanga vari mubusiness iri, pfungwa dzangu bva dzangu ndo kubusiness iro pandaritangawo bva ichindipawo mari bva ndarigamuchirawo. Handazokwanisa kuwana nguva yekuti ndikwanise kana kutsvaga basa remaoko through pfungwa dzandakapiwa nekukura kwandakaita chitamba navanhu vanga vari ma-sex workers vari wahombe kwandiri. Alright. Saka muchaura kuti nepare zvino hamuchachombofunge kutangawo mabasa emaoko, makutongoti iro ndoratoo permanent business renyu kusvika Mwari akutorei? Hongu. Alright. Saka sezvo mataura kuti ndo business ramunoita re-sex working, damboziva kuti price list mune catalog here kuti price list kuti maprices angu akamira so, short time yangu ndoita mari yakadaiwo so, night yangu ndoita mari yakadaiwo so, ndo zvatingade kuziva pamusoro pebusiness renyu. Pamusoro pebusiness redu isusu hatina maprices. Tinongoti munhu anenge asvika akataura mari anenge ataura through masituations pamwe unongoda kukavhawo zvimwe zvinhu. Saka unenge uchingotambira chero mari inenge yataurwa nemunhu panguva uri uchikavha zvaunenge uchida kuita. Alright, saka munotaura kuti munoshanda nematambudziko amunenge munawo panguva iyoyo. Zvokuti munhu akatosvika achiti ndakaipirwa nhasi ndine 50 cents, imi makaipirwa munotongotega nditambire 50 cents iyoyo tiite basa. Hautange nekubvuma 50 cents. Isusu maprices edu atakagazeta $5. Ndio price yedu ye-short time $5. But iwewe nezvaunenge uchiona kuti uona umwe wangu vari kuendawo ina ndakanambobvira ndaendawo, tinodawo kudya, tinoda kupfeka, tinoda kuuya takageza, tinoda kurukwa musoro. Saka ndipo paunozodzikisa price kuti handicharambi, unenge wangotambira inenge yaita se yataurwa nemunhu necustom. Alright. Saka zvafana pamuri kutaura apa mimi ndingadewo kunzwisisa kuti pazuva imi vanhu vangakukechai vangange vari vangani? Pazuva vanhu vandokechai inini vanosvika kana ku10. Vanosvika ku10. Alright, saka pamuri kuti ma-night apa nazva muchitaura kuti day yenyu short time yenyu munoita $5, then night yenyu munoita mari? Night ma-15. Ma-$15. Saka pa-$15 munhu anoita marounds mangani? It depends nekuwirirana kwenyu, mataurirano amune maitana muchiwirirana. Ko tomboti pasvika munhu ati ndoda 20 rounds, munobvuma here 20 rounds pamanheru kana kuti munoti aiwa ndine nhambe kuti munhu akazodai marounds akadai usotogumira pakati otosvika pakati? Ndinobvuma panguva yacho kozi ndotoziva kuti hazisi necessary kuti munhu andorova 20 rounds. Alright. It's okay. Saka imimi mati pazuva munowana macustomers anosvika 8 pazuva rimwe chete kana 10. Alright, tomboti muri kumwedzi, panguva yedu munenge muri kumwedzi yaya, munombomira business here mutombonorara muri kumba kana kuti munotoita business as usual? Unoita business as usual. Unoita business as usual, hautinise business kutanzi waenda kuma-MPs. Unongotomuudza kuti handikwanise kurara nemunhu mlight. Alright. Saka imi munotaura kuti pese pamunenge muri kuprogram paya munongodzima light, munotaura kuti nani munhu mlight. Wamuprotector, uchipedza muprotector paunonzwa kuti apedza ubva umanya umubvisa chi? Ubva umanya umubvisa. Ubva ubagisa chi? Light. Alright, saka imi panoitika zvinhu munenge musingarwadziwewo here sezvo muri munhu anenge ari paprogram yenyu? Aiwa, kana utori maperiods manje hautorwadziwe kozi kune kwakaibva ropa rinopisa. Alright. Saka umwe mubvunzo wangu wandinawo ndokuti pane nhengo here, like pamunenge muchiita zvamuri kuita izvi, mune nhengo dzamunoti ini kana chirara nemunhu ndoda nhengo dzakadaiwo so, handide nhengo dzakadaiwo so, oro ndinogumira panhengo dzakadaiwo so?
aurambe nhengo kozi tinenge tichida mari, but pane dzimwe nhengo dzekutoti unoshamisika uchitanga kurara nayo unobva utoti aiwa mari yamataura imukwasha nenhengo yangu aiwa adzokerai henyu mukwasha bva aiwa nenhengo yangu ichimira nditese ndiwedzere mari ende vanenge vachizoonawo nenhengo yavo kuti pamari yavada kundipa zvitese zvienderana. Idzi inhengo dzinenge dzakaita sei? Inhengo dzinenge dzakanyanyokurisa here kuti inhengo dzakaita sei? Iye nhengo dzinenge dzakakurisa. Alright. Saka mutaura kuti mubizinesi renyu muri nhengo dzakakurisa stereki dzinoda kuti mari iwedzerwe. Wongo. Alright. Saka ndiri kubvunza kuti muri mubizinesi renyu iri hamumboshandisawo mafeelings here? Hamuna munhu anyatsokukugutsa here zvekuti munyatsonzwa kuti aiwa ndasvika chaipo chaipo? Munhu anokugutsa uzoshayiwa one anokugutsa, but uri mubizinesi unogona kungosvikirana naye anenge anyatsogona kutanga kuita romance yachayo, anenge ane sweet tongue nekuti unogona kungokangana kuti ndiri nyika ipi. Alright. Saka imi munotobvumana necharomance here pabasa toti pashort time ndauya ndabhadhira $5 yangu munotonditenderera kuti ndiite romance kana kuti hamusekerera munhu angadaita zveromance? Handisekerera munhu anoita romance, but kana inini ndiri munhu wechikadzi ndine nguva yandonzwa kuti ndakunzwa mafeelings, ndinokunzwa kuda kufadzwa. Munonzwa kuda kufadzwa. Alright. Saka mune vanhu vamunotenge vamunototi auya sekastoma munotofadzana naye anenge achabhadhara here kuti achabhadhari zvatovharana? Aiwa anobhadhara, but inini handikwanisi kumuudza kuti ndozvandiri kuti mafeelings angu ari hai, handikwanisi kumutaurira. Alright. Hamutenderi kuti munge muchimuudza kuti mafeelings? Handitenderi pabasa rangu kuti ndive ndichimuudza, kozi ndakamuudza kudaro anozodzoka mumwe musi pamwe ndisina mafeelings ndisingadewo nezvake obva atanga kundinetsa. Ndozvati chiavoid izvozvo pabasa redu. Alright. Saka mubizinesi iri munoshanda zvehuloya customer kuti maybe mune regular customer inouya every day. Mune zuva here munozongoti customer sizochiuya every day, sizonichikuona every day, nhasi ndingambopawo kapromotion kuti aiwa chimbopinda mahara. Business medu muna promotion, but inyaya yekuti munofanira kuita permanent boyfriend yako yoto dzainouyawo dzimwe nguva inouyawo kusiriwo ka50 kasina basa. Alright. Aiwa tinotenda sister Masamba.